Makadi amai. Ndiri pangu munhu waMwari makadi. Ndiri kuona muri kutadza kuzvigamuchira. Mukatarisa kwamakambongo muri nepamuri nhasi. Ndiri kuona muri kutadza kuzvigamuchira chii chiri kuitika. I can see there is a situation that you are failing to accept. What's going on in your life? Ndinoshanda zvinorwadza munhu waMwari. Asi pane zvese zvandinenge ndashanda andinoonekwa zvinogumira handisviki pandinenge ndichida kusvika. Man of God, I am a very hard-working woman, but I don't see the proceeds of what I work for, man of God. It's like everything is at the beginning, nothing is moving, nothing is going anywhere. That's why I'm here, man of God. Shungu chi chamakamboitawo muupenyu chamuri kunyanya kuchema. Chi. What have you done in life, something that you wished for, or something that you had in your life? Ndakaitawo shungu yekuti ndikwanise kutora passport ndemari yemusika kuti ndikwanise kuchinjawo upenyu hwangu. Ndobva ndaenda kuMozambique ndichinotengesa zvandaitengesa. Ndokusangana nemuputukezi akanditi izvo ndinoda shuga yebrown inobikiswa doro rekuMozambique. Ndobva ndamuti handina mari yekutanga nayo. Akati ndinokupa ma-US andichakupa wonotenga shuga woya nayo. Ndombomira kukupa mari kuti undidzosere. Wodzokera wonotenga futi kusvikira wakukwanisa kutora ma-interest pakuchajana kwatinenge taita. Ndakaita seizvozvo ndichitakurirwa neimwe kambani iri muno muHarare yemagonyeti. Kusvikira ndakukwanisa kuloda ma-30 ton truck ndiri 1 ndichiendesa. Kusvikira ndaita mari asi ndakazotenga gonyeti. Ndatengeserwa nekambani iyoyo yainditakurira. Handina chandakadya pagonyeti randakatenga. Raingofa. Ndobva ndatirega ndiritengese nditenge bhazi pamwe ndingabate mari zuva nezuva. Bhazi iroro raingofa. Asi zvadaro ndakati rega ndizame zvimwe. Saka pane zvese zvandiri kuzama hapana chiri kufamba. Stendi chayo ndinayo ndakavaka asi kuti ndipedze haisi kupera payakagumira ndipapo dza 5 years. Man of God, from my process of vending, I went on to get a passport and I got into cross-border trading. I was trading brown sugar, man of God, to an extent that I got profits to buy a truck, but this truck was problematic. It had mechanical problems all season out. So I went on and I bought a bus. I tried to do the bus business, the transport business, but man of God, things did not go the way I wanted them to go. I even have a stand, man of God, as I'm speaking right now, but I can't do anything on this stand. Man of God, my things are on a stand still. Ever since I crossed Mozambique to do business there, things have never the way I wanted them to move. Pamunobudirira muupenyu. Whenever you succeed in life, munozviziva kuti kumashure uku kune munhu anenge achitoklema kuti ndini ndakaita kuti ubudirire. some people are at your back, they're claiming that. Kana usingazvizive zvitarise nhasi. I want you to look at that carefully today. Pane munhu ari kumashure anenge achitoklema kuti ndini ndakaita kuti udii ubudirire. Iri wahondo dzeupenyu hwako uri wega. Pamberi apo uchanzwa munhu anoti dai pasina ini dai kusvika. Kana mama musingazvizive muzvitarise. Zvauri kutoita right, kune voice iri kutotaura kuti ndini ndakaita kuti adii. Vanhu ivavo ndo vakazoipa muupenyu. Vanhu ivavo. You need to make sure kuti you run away kubva mumaclaims. Kune mavoice anoti uya akatambudzika akazvitengera mota. Voice iroro rinozongotanga kuti dai pasina ini dai pasina zvipi. Ukanoroorwa zvakanaka pane anotouya kuzoklema dai pasina ini dai anga asina kuroorwa. Ukanoroora zvakanaka pane anouya kuzoklema. Vanhu ivavo vatinawo kudzimhuri vanoklema kucontributa success yedu. Ndo vanhu vanotidonedza mangwani.
Because pauchaenda kune mota yako anoti ngaibondere. Haifana kuenda kundandi ndakaita kuti awe nemota. Saka mungwarire vanhu vanoti ukarwa hondo dzeupenyu hwako uchirwa anozongomira iye kuti imba yavakatenga ida pasina ininde vasinotenga vanhu ivavo vanozorwisa vachitidonedza pasi. Where is your father, beloved? Baba wangu akashaika. My father is late, man of God. Before the death of your father, Baba wenyu wasati vashaya. there was a funeral at rural home. Paka paitika rumwe rufu kumusha uko. And I'm seeing your father and you in an argument Rukuona imina baba wenyu parufu hapa mushita kukakavarana. concerning your truck. What was this argument about? Nawe inenge yangeri nawe motokari yenyu kana kuti truck yenyu rori renyu iri. Zvanga zvakamira ose yapo. Nyaya mukutaura munhu waMwari ichokwadi. Kwakaita nhamo inini baba vakanditi bhazi ngaritakure vanhu kuendesa kumusha kubva kuno kuHarare. Ndobva vati ndoda kuti mota yako iuye kuno kumusha kune basa randoda kuti iite zvese nekuzotakura zvidhina zvangu. Ndobva ndavati mota yakahayiwa yakanga yawana contract muno muHarare. Saka ivo pandakati mota yakahayiwa havana kuzvinzwisisa. Vakabva vatanga kupopota vachiti ndo zvandakakuberekera kuti uite zvese zvinenge zvida kuitwa pano pamusha. Hauteereri zvese zvauinazvo ndindakakupa. Indikati naundipa nekuti indakashanda ndega. Saka ndokunesana kwandakaita nababa vangu. That is true, man of God. I had an argument with my father at a funeral. My father wanted me to bring in my truck so that it can do some work in the rural home. He wanted the truck to carry some bricks. The truck had been hired by some company in Harare, so I told him as it was. But this did not go down well with him, man of God. He claimed that the truck that you have and everything that you have, I'm the one who is behind all your success. So you should follow my instructions and follow everything that I tell you to do. We then went on to have an argument, man of God, about this truck issue. He started shouting at me and saying all sorts of things. That's true, man of God. We had an argument with my father. Saka baba wako waiklema kuti kubudirira kwako ndiwo. Your father was claiming that all Saka your zvese success was him. zvaifanirwa kuzoitika zvaifanirwa kuitika nedirection yababa. So Saka you're supposed- kubva pawakati iwewe rori iri kubasa, baba wakati waramba rori. Saka ukatarisa kubva ipapo ndopakatanga kudzika, ndopakatanga zvinhu kudzika zvichidzika kusvika patimire nhasi. You want to trace it since the day you had an argument with your father. That's when things started going down up to today. Wakaroiwa neakafa. You were cursed by the dead. Nhasi ndinoda kuti ndikunamatire. Today I want to pray for you. Zvinorwadza kuti wamboita gonyeti, wamboita bhazi, wozodzoka pazero. It's not easy to accept. Unenge wambofamba ukaona waita gonyeti. You have a bus, you have a lorry, and then you go down to zero. That's not easy to accept, for sure. Navose vakambodzorwa pazero toda kukunamatira inasi. Yes. Ngatinamatei nawo amai. Hakuna zita ratingadane masikatano kunze kwezita rako Jesu. Dai zvichigonekwa Mwari, mavanunura muchituko chinobva kuna Baba nomukutsikirirwa kwakaita upenyu hwavo. Ndinokumbira kuti Mwari musunungure zvakanga zvakabatwa nehama dzose dziri pano, dzakabatwa nokuda kwehama dzine ruvengo negodo. Ndinoda kuti tenzi muwaichirewo zvitsvene, ngavasunungurwe hama idzi, vadzokere mukubata zvinooneka, nemhepo yebudiriro igare navo. Mazvita yenyu Ishe Jesu Kristu. Amen. Ndiri kuda kuti mutsvake mari
inokukwanisai kuti mudzokere Mozambique. I want you to look for some money and go back to Mozambique. Tira kuti mudzokere kumunhu uya akambokupai mari. That person who gave you money, I want you to go back to that person. munhu waMwari ndinotsvaga. Moti ndauya kuzokuona hama yangu, ndakawa ndakaputsika pasi. Just tell him that I have come to see you, my friend. My things are down. Ndakadona. Ndauya kuzokuona hama yangu, kuti kana zvichigonekwa undimutsewo. Mazwi iwayo chete ndo andira kuti muende munotaura. Those words only. Endai munotaura kuti ndakazodona pasi. Go and be honest with him. Tell him that your things are down. Ruoko rwaMwari ruri kundinongedzera ipapo kuti mukadzoka ipapo ndaona futi zvatanga. Ndaona zvadii futi? Zvichatanga neimwe nzira kwete yamuri kufunga, asi dzokera ipapo munotaura kuti ndakazodona. Ndinotenda. Kana muchitumwa hazvidi kunonoka kuenda. Unenge watomirirwa. Hazvidi kuti watumwa nhasi mwedzi uno ndiani zviya wozoenda July wa 2027. Hazvibudi. Zvida kutumwa so kana kuswera mangwana watowa kupi? Watosvika. Kuitira kuti usazopesana nechinenge chakakudini? Chakakumirira. Ndiri kuona mawerengera. Kana uchiri wakabatwa kadzungu-dzungu kekubatwa kaya kanenge kachiripo. Saka soko rinorehwa iri unogona kuritarisira pasi so. Iwe une zvako pfungwa dzaunenge uchifunga. Kudai ndasvika pamwe dai mufundisi adai mufundisi aite sokuda kwako kaiwe. Anoita sekutumwa kwaari kuita. Iyo pfungwa yenyu yokuti dai mufundisi anda iwe tsvaga kamari. Unoti Mozambique kuya unotsvaka. Chero ukasvika uchinzi buda mirira. Muniye mutsvake muniye. Haichasinyore kumuona nhasi semaonere avaimuita kare. Asi mutsvake kusvika wadi muwane. Ndini hama yenyu iya parema. Andamira pari zvino chakazoitika ndakazodai zvino zvikawa. Kutsvakawo kuti pamwe zvingazodi zvingasimuka. Mazvinzwa kamwana wamai wangu? Ndinotenda munhu waMwari ndazvinzwa. Rwendo runozvikanaka zvatonaka. Zvikanaka zvatonaka. Hauna chawakatadza kuendesa bhazi kunotakura hama dzako zichienda kurufu, hauna chawakatadza. Asi dzimwe dzenguva tinotobatsira vanhu vasingatendi. Batsira vanhu vasingatendi. Tinoyemura hama dzisingaone kuti tayemurwa. Ndopa zvakangoipira. Anoti uchimuigira hupfu uchitendeuka achikunokora tsoka. Apa iwe wamuigira chi? Mukuona manje. Watambudzika kubva uko wakatakura mafuta uchitendeuka akunokora tsoka. Tine hama dzisingayemuri ndo kuipa kwazvaita manje. Takazara nehama dzisingatendi kuti ndabatsirwa kana ndabatsirika. Hallelujah.